Magadi Magadi Muria Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa pamunosangana neni pa Zim Reality ITV. Pandinenge tichiita mudhiginyira, pandinenge tichingwava ngwava maleti sananga tipisa. Nezuro tine poster takaona ya Prophet Passion Java yoka poster vachanza sekuti vanenge kusawirirana pane ma divorce papers avanga achiita sen anga achifambirwa kuti vasiyane nemukadzi wavo. Kana pane asingazive mukadzi wavo ndiye ari apa uyu. Anonzi iyo and the little Java handigam istozwa kuti mai Java handigam saka ndo mukadzi wake vanenge vari kutaura kuti chii vakarama sanje poster chatanga takuratidzai but nyanga yana yapana apa inye ma reaction ma fans e ma reaction handigam ma reactions e ma fans handi ma fans e ma reaction ma reactions e ma fans after waona chi poster Prophet Passion Java vana zvakazenge vakutaura kuti zvada ndikuverengere pana pa ndikuratidzei saka chatanga ne post yacho ndi in ya Prophet Passion Java yanga kanzi ndine urombo kuzivisa kuti divorce yangu na mai mwana has been approved takasiyana gore richitanga saka ndakugara muZimbabwe tomorrow around 5 PM Zim time ndichakupa video yakakwana saka mushure bekunge tanzwa zvakadaiwo izvo ndiko vanhu vasinga vakutaura zvakasiyana siyana vakutaura zvakawanda wanda pamusoro penyaya iyi ndiko vamwe vachibelieve vamwe vasingabelieve saka tichangotora mamwe macomments angari muma comment section kuti tinzwe kuti zvakamira sei vanhu vanzwewo sei nyaya iyi ndiko saka rega tidewo yait tapatauya panapa saka muona skill yekuverenga iyi munga ngopota mchiverenga omega ndika zvimwe zvati ndichangopota chikuita se ndichikuverengerai right zvakanzi na official chi treatway amenoti pakati chiapa treatway hanzi wakabva wadzingwa kaya hanzi wakabva wadzingwa kaya une dzungu right wana kuradzira rofarira kuti Passion Java apidze ndi zvinova zvinhu zviripo haufanofanira kuti mumwe murume aita se apidze hanzi ave kutiza mari dzakaba America ndimangu ma sister hanzi gore richitanga question mark ndimangu ma sister wa vakadzi yanga igara iripo ma sister mukuradza kushamisika hanzi nasechi ava vese vakuti anyorere ine shona kasa hamuzi Google translator aiyo wakamana wanangotaya kuti anyora neshona kuti adisguise chimoko chake saka malambo nemanshani zvatosara just like that vanhu vakaipa zvakanzi neuyo matangawo imi kutochifambisa hamumuzivetwa bamwe here anzi matangawo kutochifambisa imi hamuzivetwa bamwe here zvacho zvochirungwa nevanhu zvakanzi naaa wakanzi mg I'm Nelson Simba. Not surprised. Most false prophets divorce easily. Their women get tired seeing their fake base every day. Right. So kanzi now it's your quite a rage. Little Java. So kanzi nani. Now do not disappear, mama. Israel is always there to catch you when you fall. He's lying. Looking for attention, go check the wife's page. You will see that they are still together. Alright. Who cares about this situation? Question mark. And the culture got attention. And Saga, which means Malangongo. Zvosara kumuridzitsuro obva wadzokera paku padawo pausina kuisa kana nechidhina right hanzi sakadzingwa stetsi here angatadze kuramba bozo mazera shoto kuti kapashona hanzi china mudhara saka mukadzi achagara nani muchechi Roma vamwe vanongo isaizo vachiti Passion Java imba yake imba yeRoma kusaiza kao zvakanzi nawo but Java une zviwindi zvekusiya kamurungu kaya kaunotakurisa grosari nemasutu kaine mukadzi wako iwe uri kumusha uchikambeina kuita sabhoko kanzi saka mukuti mwana ndewa aishanire aver pakaipa saka zvakanzi the real Black Diamond anonyepa uyu leo akabva kumuposta musi uno necaption yemasasi erudo
zvakanzi nhaawa the woman tried her best kugara nebenzi I salute you, she really tried. And since doesn't concern me, I would like to take this opportunity to say RIP Bossy G. Zvamakatisira izvi tazvitadza. Chidzokai please. Vakaipa. Hanzi anyora shona. Hanzi anyora neshona kuti mukadzi asagone kuverenga. What's an S? Saka handimbova muse mukuta se muri kuzvinzwawo zviramba. Makomendisa acho akawandisa, akawandisa kana akawanda. Mukonesa. Akawandisa but ndofunga kuti tinozoziva account ya Prophet Passion Java ndika inenge ine anga akafollowa munhu wana saka munhu wana iyeye anga akafollowa akafollowa mukadzi wake saka sound real andika zvakusaunda nge zviri zvechokwadi chokwadi because Passion Java pa account yake pa Instagram ano aifollowa munhu wana no iyeye mukadzi wake saka asina munhu ari kufollowa saka ndofunga kuti tichazongoona kuti chimuko chake Passion Java ndechipi chazvone papa Turuji through munhu acha follow and go follow mukadzi wake jete munhu anobvisana naye hembe ndiye wandasi wano follow wana naye saka thanks for watching my name is DJ Sparks Zimbabwe ndiripo pa Zim Reality ITV pandongwa hangwa hama latest pandongwa hangwa vanya dzinenge dzichipisa ndinenge kuona senenge kwandidze mari reaction azvitwa nevanhu mushure mekunge Passion Java ati asi anechi nechimoko chake thank you.